Mutasa. Ndamira pamberi dare ramambo Mutasa. Zvese zvandiri chokwadi. Zvese zvanoda kutaura ndezve chokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ini ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo panyaya iyi. Tsikise mutsango. Ndakandotanga kutaura. Pane bhuku randikuda. No, pane bhuku randanyora. Pamusoro imambo Mutasa. Ndini chawasikombidzai. Pamusoro imambo Mutasa. Pamusoro imakurukota ese amambo Mutasa. Pamusoro idare rose ruzwawo nyaya yangu. Ini ndine nyaya yangu yakaitika kupera kwa January. Nyaya iyi iri pakati January gore rino 2024. Saka nyaya iyi irondishungurudza kubva muswere muna January imomo kusvika izvozvizvi tamuna August. Matangire enyaya iyi akaita unga ari simbo, asi haasi simbo ba akazogumisira yakura. Problem iripo ndeyekuti dingindira ngere banga kana kuti tsorora. Tsorora iri zvakaitika ndezvekuti mbuya wakarwara pakupera kwa January apa. Arwara pakupera kwa January. Yanga achizvitira manyoka achita sei. Saka ipapapo ndakazoti imimi torai mbuya muendese ku clinic. Saka watora mbuya wakamuendesa ku clinic padada paya panozi padada paya. Wamuendesa ipo papo akasvika zvikazi atichagona kutrita munhu dai magona kudini mamumhanyisa kuodhimutari. Wakatora mbuya wabva wamumhanyisa kuodhimutari. Wari 2 sisi wacho nemudzimai wangu. Wasvika ikoko akabatwa zvikazi BP inenge yakadini yakakwirisa stereki. Saka zvazvinoita ngezvekuti tengai mapiritsi moenza kuti kana masvika kumba moedza kumuchengeta nekumupa mapiritsi iwoya nekumugezesa nekuita sei. Saka wachibva ikoko kwasati wabva ikoko wakandifonera. No, toita sei because mbuya wadini wazi uda care yakati simbei. Ndikati chikwanisa kudini mupfurire kuuya naye kumba kwangu. Then kuti tione kuti tobatsirana pamwe chete iwe mudzimai neni. Wakabva nambuya kumba kuchipatara. Wobva wasvika paumba pangu inini wacho. Tobva tatoona mbuya paya. Ndamupa mbuya chidini chigara yapa timubatsire. Saka takaedza kubatsirana ipopo asi tiri kubatsirana. Ndakafonera wanasekuru ka mbuya uri kumba kwangu. Saka zvari kumba kwangu ka uyai tionesane kuti mbuya tochengeta sei. Unogara sei because uri kumba kwangu because anange ndataura nemwiba. Wanasekuru wakaramba kuuya. Ndobva ndaona kuti wari kuramba kuuya. Ndakafonera hanzvadzi dza mbuya. Wana mbuya uyai kunotionesana kuti toita sei. Wanasekuru uyai kunotionesana kuti toita sei. Saka wanasekuru wakauya wari 2. Wobva wasvika paumba pangu. Wati mukwambo ndikati ini wona itete wenyu uri panapa. Saka zvari panapa ka toda kuti tionesane just because ndudaidzwa korora wacho waroramba kuuya. Saka toda kuti tionesane kuti mbuya tochengeta sei. Saka ipapapo wanasekuru wakaedza kufonera umwe wacho Macheka-Ntsombe uri kwaShamu. Wakaramba akati ini handiuyi because kombedzai unonetsa saka ini handisiri kuyako. Sekuru wanasekuru wacho akati une shuwa nazvo here zvauri kuita. Zvikazi aiwa ini handisiri kuuya. Mudiki wacho anga aripo. Saka wanasekuru wakazosiya kuti no iwe chidini chichengeta mbuya. Ma inconvenience anenge achiitika tozodini tinenge tichibatsirana mukwambo. Iwe chisara uchidini uchichengeta mbuya. That is data kwenda munane 6 February imomo. Takwenda munane 6 February imomo. Mudzimai wairara namai wake. Saka zvairara namai wacho kudare soka. Inini waingopota tichindotaura namasoko mbuya urara sei achita sei manhera achida kuorara namai wake kuti adini agone kumubatsira. Musoro wa 12 manje. Musoro wa 12 ndakarara kuma past 11 ndakarota zvikaziko banga riripo ruriona sei. Ndobati banga riripi ndirimo. Dzakafuti dzikadzokera ko banga uriona here riripo. Saka ndakabva ndaita zvekuvhunduka vanamuka. Ndamuka udai so ndakadawidza kutsvaga banga mumba so ndakarishaya kuti banga iri riri papi. Ngoti mama akaonda midziyo. Ndakabva ndarara. Kechipiri kacho dzakwenda kuma 12 ndakarota futi zvakare. Iwe banga riripo uri kuona here. Ndakamuka uda kutsvaga banga vandarishaya vandawedzerwa ndiruridza radio. Muswero wa 13 ndakamuka makuseni ndobva ndada kutsvaga banga anenge arioni.
ndo ndaenda kugarden ndo ndasvika kugarden vanadini vandasenza hangu but zvaingondishupa kuti banga racho rimbori sei. Saka musore iwo musoro wa 13 wakanitaura kuti irisu toda kuona chi wana ku General Hospital wakanga waberekwa watatu wemuroora wacho matriplets ndio akati toda kuona chiwana ndikati abo munofuma ikwenda mangwani chi kuona nyu muroora wenyu. Saka makuseni emuswero wa 14 chachiri chitatu ichocho zvikazi yewe wozotora mango dziri pa ka tray kanga karipo so. Saka ndakageza hope yangu ndikahya sadza ranga ndasirwa netii ndo ndachizoti ndauchenda kochitora mango dziya mai. Saka ndakasvika ndakagara pamubhedhi kudai so ndikati mango dziya ndakada kuchita dzekubadadamira kuti ndidziise mubhegi ndo ndachikwea katray kanga karipo ndoni iri ndiro banga rutorwa kairi. Ndakavhunduka zvisingaiti ndikafunga zvakawandisa rimburirani rakauya sei mumba mangu ko sei ndiri kuradzwa naro mubedroom. Ipopo zvakandibata zvokuti ndakatadza kufunga zvakanaka stereki ngenyaya yebanga iro asi ndakafungira kuti kana kuri kuti ndakufa ininika nganibve ndafa vanhu vasingatombozviziva ndo vakasvika solution eyo nganibve ndafa. Saka ndapinda mumba bva ndatora sauti vandauya nayo ndamwaya sauti ndikati banga iri kana rikuda kundiuraya ngarindiuraye. Ndakarivhura mukati maro ranga rakatsvuka zvakaita simbi. Saka ndakashokeka so kuti hey what's the problem banga iri rakatsvuka zvakadai. Ndakavhunduka so ndobva taramba takatarisana naro ranga risina kuvharwa. Ndikatama esi kana chira kundiuraya ngarindiuraye. Ndakaritora bva ndarivhara mandarisa futi seri kwenyu kweka tray kweka. Saka ndakatanga kuzvifunga kuti ndakuzvisunga ini ndobva ndati nice ndididi. Saka umwe wazoona ndiri kutambudzika stereki zvikazi no iweka pfungwa dzako dzinenge dzakashata maitiro dzakaita warigera ngei kumbososereza nevamwe pane zvauri kufunga. Saka ndakazoperekedzwa kune muzukuru wangu uri panapo unonzi mai Emery wekwasauramba wakarohwa kwasauramba ndo ndasvika kuna mai Emery muzukuruka zviri kumba kwangu ini nazvinaonakira ndadini ndaona banga kumba kwangu hamba iuri uonewo kuzoti uzoite umbowo. Muzukuru wakaramba akati sekuru panyaya banga ini nantoendi because ndiri mudoko naro. Saka ndidini manje zoruramba kuona banga zvikazendai kwasabhuku. Ndakabva bovha ndakwira kwasabhuku Rondozai ndo ndasvika kwasabhuku ndo vanamutsanangurira anyere onai zviri kuitika ini ndaona banga hambai modini moriono banga iroro zvikazi ndinyere iwe inyaya ndingozotopara kudzimba dzawani nande ndikuona banga regera ndidini ngatiite kuti wabereki wacho wauye wazodini wazoone banga iroro iwe wacho. Saka zvatinoita nhasi ndi 15 because apa chachina musoro wa 15 zvatinoita iweweka ngezvekuti ngatifonere machekanzombo uri kwashamu timutaurira kuti uya kuno kuti dini tionesane panyaya yebanga. Saka sabhuku vabva afona kwashamu samachekanzombo kwashamu akati handisiri kuuyako pamwe ndichagona kuuya Saturday takamumirira hana kuuya kwauzoti Sunday hana kuuya Monday ndo pakachizofonerwa mudzimai wangu naDaniel machekanzombo uri apo uyai kuno kwakomana because mukwambo wenyu urudini uri kushushikana nezvaari kushushikana uyai kuno tedze kugadzirisa. Saka Daniel wakauya naRosemary wari 2 ndo vandasvika taura nyaya yako ndikati nini nyaya yandishungurudza ngeyekuti inyaya yebanga. Saka nyaya yebanga pakangoya mbuya kumba ndo pabva paita maminimini ekuti ndaona banga. Saka banga iro riri ndiro tiroda kuzwisisa kuti dinyere munoriziwa ndiri dini just because banga iri handiriziwi bakumba kwangu inini. Ipapo takatanga kukakaudzana zvichakanaka tikakakaudzana zvichakanaka kusvika pazosvika papoint yekutaura kuti mudzimai akutaura kuti emi regerai kundishupa inini banga nderangu ndinorisenzesa kobata zvikwambo ndinorisenzesa kuita zvekurapa zvese izvi. Saka inini regerai kundishupa nebanga rangu. Saka inini banga rangu nguva yakwana yekuti ndodini ndorapire kumba kwangu. Saka izvozvi zvika mukatarisa murume uyu zvese zviri kumba kwake kusanganisira wana ingava property ingava chinyi zvese zviri kumba kwake kana bhurukwa charo rekupfeka remukati ndini ndinozvitenga ngenyaya yebanga iyo. Mashoko eyo akandivhundutsa zvisingaitiba ndikati kutengerwa bhurukwa remukati ngemukadzi zvamboita sei nemashandiro andinoita ekuti ndinorara kunze inini ndichishanda mari yacho ndichitomupa yakawanda kumesikopu kwese kwandaisenza kwesoko ndaingouya ndichisarenda mari kwaari kwakutora ndiri kutengerwa bhurukwa. Ipopo pfungwa dzakaenda kondibata zvakasimba
endo varati iwe utora chokwadi ere zvautora zvikazi ichokwadi hakuna nechiro chirumba kwakoba kutanga kune vana inyaya banga rangu ngere chikwambo saka hauna chakoba saka Sabhuku akati iwe wakurwara ere zvikazi ndo zvandiri nyeri ndiri kutoda chi ndiri kutoda tsamba izvozvizvi handisi kuchambodzoka mashure ndiri kutoda tsamba ndinoda kutodhimorisha musauto izvozvi nhasi patosare paground level mubva manyatsakuziva kuti ngezvebanga rangu ndone nyaya iyi zvaitokura zvikazi saka kombedzei uda kuita sese ndikati mukadzani chatodi handichatodi banga arekera hake kana dai zvikadini ngaubva waenda kupaza musha wacho saka ipapapo wakaramba achikumbira tsamba kusvikira uyu Daniel wabva apindira akati iwe vazviti kuti uye panapa uchinitaura kuti mukunda wangu une banga chichi waregera ngekuya kumba ndikati ndinomugona here nenharo dzamunoita amuuyi ndikamudaidza amuuyi saka ndinomugona here nenharo saka ipapapo wakati buda panze izvozvizvi utogure uswa undipe duro zvikazi ndinyera handisauya kurambisa vanhu imimi zvamunotoita ngezvekuti dini endai pana nemaduro enyu kumba kwenyu saka takaramba tichishupana ipapa kusvika Sarondo zayati no isusu kuti nyaya yidini kuti muri kuda kuputsa dzimba dzemurume uyu chiitai kuti muite sei muende kwashe kutende kudare toonesane taakudare saka takazopiwa dare muswero wa25 February ndiwana Sabhuku kuti toedze kuenzanisana kusvika padare paya yahondo yemahwanda uswa hatibhadhari because hatina nyaya kirikiti zvikazano isusu hatisauya kokana bonhoma tauya kuenzanisana saka wakada kuedza kutsanzidza kuenzanisa nyaya yebanga zvikazi banga nderangu zvese hapana zvamunonditaurira saka inini ndiri kutoda tsamba chete yekuti ndoputse dzimba dzawo chii zvikazi unogona kuputsa dzimba kana kuti kukurambiranisa indishe nemaunga ndingemadzisabhuku anga aripo saka zvinoita ngezvekuti chiendai kwashe nemaunga mopiwe tsamba muuye mudhimurishe chii mudhimurishe kumba yachii saka wakanga wapiwa period yemuswero wa 10 March ndo pakazi mozoenda kwaishe ndiyo chauya kodini kokupai go ahead yekuti putsai itai kudai saka wasati wasvika ikoko kwakatanga unishupa zvikazi iwewe tipe duro because zvese zvatoda kuita taakuda kuita tiine duro tipe duro ndikati ndokupai duro sei zvikazi tipe duro ndikati apo ndobva naenda kwa Sabhuku ndo anasvika ndiruzi ndipei duro Sabhuku bvafondera chene maoko todini ko because uruzi ndipe duro zvikazi ngaamupe just because my inconvenience akaitika pamba pake zvino rizotonetsa kufura ipapa saka ngadzikise duro saka duro ndakabva ndaritora vandaridzikisa muswero wa 6 March ndiine mudzimai iyeyo ndandasvika ndikati ini nonhwa Mwari pane zvirakaitirana zviya zveseka ini ndatova serious ndaunza duro renyiri mukunda wenyu hapana pandakamupwanya kana kuti kuita seiseba duro renyiri saka Daniel wakabva atora duro akatoita bho wobva atora duro riya kubva arisa kuchikuwa wobva atotanga kupfugama pasi wobva aomberera kwa baba mukunda wenyu ngozwadi wadzokera zvakatondishisa ndiyo itori apa zvikazi mukunda wengozwai wadzokera saka ipapapo wanga warimo wakabva ati agara uchikuwa iye sekuru zvikazi kutanga nhasi kuenda mberi hauna wana iwe uri jongwe chete hauna wana wana wese wariko wanotongwa kunoku utori kumba kwako ikokoko unofanira kudzika kunoku saka zvese zviri kumba kwako hakuna kutanga mabuildings ese zvese zviri kumba kwako tiri kutora iproperty yechikwambo chedu ndikati ndazwa hapana chakashataba mungogona kuzviita zverini zvikati zvaatichaonesana ndikati ndakwenda nobva ndabuda mumba mawo inini ndabuda mumba mawo wese wakabva wati dungwe tofa wabva wanditeera wasvika kumba kuya hapana wawakambozivisa kana kuti wokwagombedzai kana kuti Sabhuku kana kuti ani apa muswero wa 6 uku kwashe kuya hatisati tatosvikaba wakabva watanga kuti hecho kwabva watotanga kurongedza zvimwe zvichiswa motikari kazondogwedemuka kaikandwa uku kuchinyi kwe apa ndana kupeta maoko kudai so ndione shwa zvirutopairwa zvimwe zvichibaya nemotikari iwo achisara achirongedza zvimwe zvichibaya iwo achisara achirongedza zvimwe zvichibaya magwere mbeu dzembatata zvimafetirizer zvese zvaindotorwa hapana chaisiwa ndikati apa shwa ndo kunozi kudhimuriswa kuya saka tezvara wakazo ye Daniel wakabva apinda mumba wabva asvika wabva atsukuchitofu
Wobva achisumudza chitofu chakatenda kusumuka zvedu because munhu anga ine simba chaizvo. Wobva abuda nacho akachibata so. Zvikazi baba ndo paperera chi hanzvadzi yangu chikwambo changu ndatora. Akabata chitofu cheche. Indakanotarisa. Wobva achiti motikari kitikiti wobva achipinza motikari. Zvimwe zvese zvakazorongedzwa. Wobva andipa go ahead. Zvikazi izvo zvizvika kuti ngozi yedu titi yadini yapera panapa. Kwira padenga peumba. Putsa imba. Turuda marata SSD huku. Nezvidhina just because chikwambo cheda hapana pekugara. Ndikati kwira iwe zvimwe zvese urumborongedzwa ngapiwa ndiani. Kwira padenga pacho uputse iwewe. Saka wakatuma umwe unonzi Munyakwe kwira padenga uputse umba Munyakwe akati handikwiripo be. Ndikati aputsei. Handi zvimwe zvese matora. Uyu mukadzi anga pabishi pa motikari. Motikari yatowana ndakatosvika zvopatozera vanhu pamotikari. Motikari yakutoiswa mabhatiri, yakutotatwa, yakuitwa sei yatotengeswa. Ndikati handi mutsangu violence ba. Tengesai. Nditoone motikari hapasina. Zviro zvese zvapasina. Saka zvese pazvakasara zvese zvati ngwere manje pasisina ba. Wakabva kuti tek nezvasara zviya manje. Makanga masara zviro zvamai vangu zvenhaka. Makanga masara zvakasiyana zvimitsoto, zvimabhusu. Saka wakabva watanga kuti mutsvairo kwati. Kutsvaira umba yese kusara yakati nchuchu apa pane marara apa. Kubva watsvaira umba yese zvimwe zvaiungadzwa seri kwetoilet. Amwe akaita masofa anga andoda kusakara neamweni nezvima kitchen unit nezvimwe zvaunganidzwa kumavhazuwa. Zvaunganidzwa kumavhazuwa kweyangu kumatutu vazvazi moto chii. Zvabva zvapiswa. Apa ndakabva ndasirwa jazi 1. Majazi anga 2 necushion 1. Zvikazongosora pa iri ngere kufuka iri ngere kuwaridza pasi. Iyi ndiyo piro. Kuda kutarisa mumba gonzozo raita rakati kiti kudariso haibva yasozwa kuti mapinda chiro haitomboti chinyi. Because mamusisina chiroba. Ndio zvaitika izvo. Alright, ipapapo manjeka wapedza kupisa kudarisoka. Wakaenda kopisa zvinhu zvamai yangu zvenhaka zvatanga takasirwa ndisekuru wakagarapo namai wakagarapo. Zvikazi zviro zvese izvozvo zvimwe zvacho zvakabva zvapiswa zvenhaka zviya zvimwe zvacho akabva watora vaenda nazvo kuti inini ndichaye pekumwira mvura kana ndichaye pekubikira. Saka zvadaro manje soka wakabva wasvika kumba wapera kutora zvese izvi wobva wasvika kumba manje wobva wadaidza vanhu maraini. Zvikazi mukundo achikwamba wadzoka kubva paitwa mabiko. Saka hakuna kupera nguva imo muname yachimo momo pabva padaidzwa chechi ende chechi yacho yakauya zvedi amenoti ichechi kaindi yabva yauya zvikazi ngatiite mabiko kobva waita mabiko. Saka right pane nyaya yangu manje wapedza kudaro manje zvese watora magwere zvese ndasara ndiri yembuti hembe dzangu dzimwe wakatora dzimwe akapisa zvese ndasara ndiri yembuti. Saka padaro manje panyaya yandakazouya kuno kwamambo Mutasa inyaya yekuti wakabva watanga kuti teki neni manje ipapapo. Wakauya sekuru nemudzimai wake uri apo naya wari watatu ari makusenseni 4 o'clock dzeusiku. Ndakazwa zvogumira ndakarara zvikazimuka novanamuka zvikatuda mare mwana tuda $25 inobhadhawa mwedzi wega $25 yatova maintenance. Zvikazi right tuda mare school fees endobva watopedza mare school fees yese. Saka right izvozvizvi parudikana mare yemwana yekudya. Ndikati munorwara imi kana muda kundiuraya nhasi chibvai mandiuraya. Why muruti makatengesa motikari makaita zvese makatora magwere mukatora zvese everything makuuya kunditaurira nonsense dzakadai. Sumukai mubai just because ine handina masara ndiri pachena here. Saka takakarisana ipona kubva wabuda kubva waenda. Uyu mukadzi wabva atanga unifonera wakazoramba iri nezviro zvangu wakaramba iri kuputsa umba waini kufona every day here apo neapo waputsa iri umba yangu. Izvi ndakuuya nevanhu chichi ndichipotaurira vana sabhuku ona nyaya yeumba ikai zvaa zvakadini vana sabhuku munipe tsamba ndiputsa yangu umba yacho ibvira kuti iite clear zvikazi haiputswi. Saka ndakaramba rakadini ndakambomira apedza ipapapo wakabva ati
zvashaya basa izvi wakabva atanga wanishungurudza futi nyama wanga uri group yanga iri almost 7 people wabva uya pakabuda ipopo ndo pakabuda basa manje because wakauya nemotikari zvikazi ini ndakudzoka ndikati iwe unodzoka sei chitofu makatora muchitaura nyaya dzengozi mukataura kuti zvese ngezvechikwama saka iwe uruda kudzoka sei unodyei unorara pai chinyi zvikazi ndikoenda kotakura zvemabhurangeti kunze apa ndikati imwe mwese neuya wacho wana mudzinga nyama muri mukadzi wani ibvei panabhedhasibodi ndikatotema ivo vana ndatotsamwa nhaara kutotivuka kuti zviri nani nditore demo ndite 1 because ka ibve anyasa kutaurika ite value but wana mudzinga nyama wakazoona kuti ano izvo hazvichabatsiri chiroba wakabva wadini wakabva warowa pasi adaro wakatanga kuti kubva aenda kukoda kondimangarira kumaintenance kuti ngaabhadhare wana saka kuti akasvika kumaintenance kuyere kuti zvakazobhaizikana zvadini kubva adzokera kudaro wakatanga kushupawa nababa onini wangu wakomana wari apapo wabva watanga kushupa iko i6 wakomana wari i5 wari apo saka wakabva atanga kushupa wakomana zvikazi imimika mukomenyi wakaramba kuti kubhadhara mari yemaintenance wakaramba kuti wananyi saka uyai mutore wana wenyu because wana wenyu inini banga ndakapisa banga handisina ba ndakapisa saka wana ngewenyu ya ko imimi sei muri kuti wana ngewangu imimi makadzipura zvitofu makatitora zviro ndakasiya everything handina nechiro beni saka makuti wana ndiwo sei wega uri kunoku wangu inini zvikazi uya mutore wana saka wana baonini wakazouya tikaunganidzana semhuri ndikati warume siyanai nazvo kufa kwangu kana kuita seika wana ndewe kwamacheka nzombe pakaenda banga kwakaenda chitofu kwakaenda duro ndo kunoenda wana ikoko inini handibatikani ndizvoba saka ipapapo wadaro akatanga kushupawa natete ndikati ano nyaya yekwairi kuramba ichienderera mberika hakusiri uchaitaba regerai ndimboidzokese zvekumasabhuku because waroramba rundonishungurudza ndakanaona sabhuku nani sabhuku ndikasvika ndikataura ona sabhuku inini nyaya yaisiri kugukaba zvanga zviri sei kuti tienzanise hai iguke watore zvawaruda zvacho wadini waenda wana sabhuku wakabvuma wakati ngatipinde musoro naye June wabva uvhura takapinda futi mudare nani sabhuku kusvika munana sabhuku meya zvikazi imi muri kutamba imimi munhu uyo akakonzeresa saka isusu tiri kuda kutoti zvese zviri pamba pake titore saka zvese newana wake ngavatore isusu hatisi kudaba but zviri pamba pacho zvese kutanga zvese zviripo zvacho taakutoya futi kokirina saka wana sabhuku wada uyenza uigadzirisa haipapo yakaramba ndo pakataurwa nyaya yekupisa mapanga kuti inini banga ndakapisa banga wakapisa wari watatu iye nawe na uyu nemuru kwasi takapisa hambai muone pane magwenje acho ndikati ndingoona pane magwenje banga racho ngerangweri handiendi kuona be imimi kuti makapisa ngere yenyu pisai zvikazi ngoti muri kutiti isusu tine zvikwambo saka hambai uone kune magwenje acho ndikati haka izvo ndezvenyizvo saka taenda kuna wana sabhuku wazotadza kuitonga pepepo watotaura waona kuti wanhu wacho nharo dzacho dzakada kuti womararei saka wakazoendai kwashi takabva tapiwa dheti remusoro wa16 June kusvika ishe manje kuda kuti aiti tsotsi ega manje wakaona kuti ega nyere zvambunda just because nharo dzakanga dziripo dzakaoma zvikazi muri kutoshaisha kutonga isusu zvatiri kutoita ngezvekutoti kombedzai uri apa ndiye wakatotikanganisira saka isusu tiri kutoda kutotombotamba naye zviri heavy saka isusu hakuna chakadaroba toda kutokiria pamba pake pese right isho akazotiri no imimika muri watatipona musasaenda kotaudzana ba chimirirai kuti hwane nyaya aende koripota kwamambo kana kuti hwane nyaya idini aende koripota kumapurisa nyaya yenyu ende mberi tagara pepe first week second week ndakwenda kuma 25 wabva haya 1 nyaya yekundo haya 1 iyoyi wano haya 1 wakaona kuti apa wandongora wabva haya 1 apa waenda kondihaira futi wanhu Harare wabva waenda kuendesa kune munin'ina wacho uri Harare zvikazi kunoku wakomana hasi kutaurika neba imimi dini taurai nemufesu wabva andifonera mutswara wa25 ko iwe yekombedzai wai uri kuti bva waita ukari kudai ndikati hanza dzina nemukoma ndiwo ruta nharo saka inini hapana zvandikokona kuita zvikazi maregera ngekutsvaga matraditional leaders nevamwe wane mbuya muenzanise naye ndikati handigoni kuenzanisa nyaya yebanga bai saka handizvigoniba
Saka zvitoripo zvainge zvekuti inini hangu ndichagona kuendesa kwa Mambo Mutasa. Saka ipapapo ka muswera 28 wakabva atanga kufona nevamwe vanhu handimbowaziva waitambidzana foni yacho zvikazi iwo nditakuona kuti uri benzi. Chatiri kuda ngechekuti isusu taakuda kudini, taakuchida kuuya kumba kwakowe manje. Toda kuvharieta nyaya yestand pauri kugara iwewe. Ndo patoda kuvharieta nyaya yestand iyi pamuri kugara. Ipopo ndakabva ndajamuka zvekuti ndakafunga kutoti adai wangu ari padhuze tatombotemana. Just because stand zvayakaita 6 boys dziri pastand ipopo. Ende stand iri muzita rangu inini. Asi haisiri yangu. Ngeane mbuya kana kuti wabereki wakasoipiwa mu1981 padombo riti pamaold resettlement pepe yakasopiwa nambuya. Saka wana mbuya waipiwa stand iyoyo wakazozi chinyoresai wana vadoko waripo ndo pakazoiswa zita rangu kuti Charles. Saka iwo ritaura kuti zvayakanyorwa Charles isusu taakuivharieta ikaita 6 kana 7,000 iwo chachitora mare upe mukadzi 300 iwo sara ne 300 kana usada batotengesa tokuti 300 ndikati munorwara imi munotengesa zviro zvenhaka zviro zvamengu makatora mukapisa zvimwe munazvo maakutora futi stand nhaka maakuda kuti kukuyi futi kana muchida ndiuraye just because hapana zvandingokwanisa kuita ba amukagona kuvharieta stand iyoyo ba kana muchivharieta stand iyoyo tichavharietawo yekwenyu imi ngoti dzakafanana. Saka ipapo takazoenda kokakadzana ipapo kugumisira kuti isusu tichakuendesa kucivil court. Saka ukabva kwa Mambo Mutasa kwautaura kuenda isusu tokutora tokuendesa futi kucivil court kokuti tikuone kuti wewe zviro zvako zvimbori kumba kwako zviri kuda kuita sei. Saka ndiyo nyaya yangu yandauya naye Mambo Mutasa kuti heika family yandishungurudza ikona kumbondishungurudza kwekutamba kuyapa ende haisi kudzokawo mashure ba. Apa Ruta vakamira kundiani? Ndimi mukadzi wacho. Ndimi mukadzi wacho. Muretana nharo dzinzi kurambana vanhu. Izwa izvo. Isu chatuda paka. Mukanzwa kutaura kwaita nyaya nebaba. Bambo nyaya dzese dzauri kutaura dziri kwamuri. Saka hatusida kuwaste time. Nekuda kuti nharo zvinhu zvamunoziva zvamakaita. Isu toda kuti mungotaura zvamunoziva zvamakaita so that tikubatsirei kuti ichi chinoita ichi hachiiti zvamakaita pandizvo kana kuti handizvo chete hatisuda zvokuti muite gakava because panapa dare rino harirambanisi vanhu. Yes, isu chedu kukulidha ibadzi kuti no ichi chamakaita hachiitwi so ichi chinoitwa so. Saka maybe kuti ndikulidhei kuti musatipedzere nguva ndichakubvunzai mibvunzo yamunenge muchidini ndichipindura tichienda mberi. Banga riri kutaura nezvaro ndibambo munoriziva here? Ndoriziva. Inini ndainorapa ndakatanga kurapira kuchivanhu ndokwandakapiwa zvinhu izvozvo. Shayi ngerekumba kwedu asi ndakagadzirirwa ngemurume uyu. Shayi ngerekumba kwedu. Ndizvo. Ngerekumba kwedu. Inini kuti ndizozwe kuti ndine shayi kunga ndarwara ndine murume wangu. Ngere mumusha. Ngere mumusha. Ndakazi ndinororwa. Makazi munororwa. Saka kana muka makadziri munororwa handi shawire nyu hari rengozi. Ndizvo. Ringo risvikira. Ripa mu. Rinokasa kugara ivi nyambo nekumusha kusikwana. Ndizvo. Tite sanditi. Saka banga iri sei rakapinda mushame awa wasingazivi. Because pamakarorwa ivi maifanira kunga makataura kuti inini ndine svikiro riri pandiri. Chinhu chandoshandisa pasvikiro rangu ndeichi. Banga iroro varazikana mumusha umu kana risiri acceptable mumusha umu wemusha wobva waramba. Kana chichishanda mumusha wechimusha woita sei wobvuma kuti garai mai chinhu chitipe mari sekutaurwa kwamuri kuita. Handizvo. Saka makarakidza here murume pamaka right. Ivi nyangwe mamusha kana nyangwe makazotanga kurapa mamusha
kuti muzosvike pekurapa pane procedure inotedzerwa kuchiwani. Andika munogadzwa. Anditi mozorwa mafuta mobikwa. Moombererwa kuchikuwa. Kuti mokumbirirwa. Zvakawanda zvinoitwa. Kumusha kwenyu imimi kwazvinoitwa zvisati zvaiswa uko. Munokwidzwa kuchikuwa motaurirwa tete wacho muridzi wesvikiro nechii zvese kuti svikiro taisa pamwana upi uyu. Andizvo imi mamatengerwa machira mamaita zvese zvamunoita kuti ndadii ndabvuma. Andizvo muri kumba kwani kwenyu murunzwa. Then mazodaro mochizonokumbira kumusha kwemukwasha kuti mukwasha tine chinhu chiri pamwana wedu ichi chinoshanda chakadai. Unobvumira here kuti chinhu ichi operate chiri musha muno? Uyu mukwasha ounganidzana nechi nemhuri yekwake. Mhuri yekwake yotaura kuti yes kana kuti chi no. Kana yati no hamuwamanikidziba awa nekuti handi zvawo watorinowo zvawo zvenyu zvikauya kumusha mawo zvawo woisepi. Tinitesa nditi right. Saka ndoti pekutanga ndikandipapo kuti banga rakapinda mumusha risina kutedzera procedure inoitwa kana zvinhu zvakadaro. Handizvo titesa nditi. Then tichakupaikwa chechipiri chamakaita ndechekuenda mumusha umu. Handiti imimi semhuri yenyu imimi moenda kunopinda mumusha uyo muchinoclaima zvinhu zviri mumusha kuti handi zvemumusha ndezvenyu. Because chekutanga pamangotaura nyaya kuti pandakubvunzai kuti ndere kuromba here svikiro renyu kana kuti ndere mumusha, ndere ngozi here kana kuti ndere chii, kwakuda ndione kuti zvamakazoita zvakaenderana here netype yesvikiro iri pamuri. Kana svikiro renyu imimi ranga risiri chii rengozi, handizvo, it means kuti uyu haanga asikazonoiti mugariri. Murume ukaroora mukadzi ane zvinhu zvake zvokumusha kwake, unototama kumusha kwako uchienda kwake unoita mugariri. Ende kumusha ikoko kunenge kutori neimba yakawakwa inonzi imba yatete iyo, paanogara nemurume wani wake semugariri. Murunzwa? Kana uchinzi uri mugariri means hauna chako, wana nezvese, asi hauiti mugariri uri kumba kwako. Imimi hamuwi kumusha kwewanhu kunoita mugariri kumusha kwewanhu, no. Munoita mugariri muri kumusha kwani kwenyu. Murume ndiye anouya kupi ikoko. Murume ovhura kuziva kuti basa rangu kuno kubva ndauya ndindori mbocho iri kundofambawo payadai ichindodaro, asi zvandiri kusiya handi zvangu. Titesa nditi uyu aifanira kuzviziva kuti wana panapa ndiri kuita wana asi haasi wangu, handizvo. Asi anga asikazviziva, hamuna mutaurira bo makamuhandira. Mirai ndodatira zvakaitika. Chakakupai kunotora chikuwa chinonzi chitofu chamaibikira mumusha mewanhu, chakakupai kunotora chitofu chii? Chitofu makatora here? Right. Makatora chitofu because pachiwanhu zvinoreva kuti ukaona chitofu chakubviswa mumba, it means kuti mai wanga waripo hawasisipo. Whether kufa kana kusafa, asi hausisipo. Because ipapo pawabvisa chitofu, uyu murume ane maruramiro ekotora umwe mukadzi otenga chitofu chawo green market woya oisa, ndiye wapo. Saka as far as we are concerned right now, mumba mumauda kutaura kuda kudzoka hamusimo. Hamusina kitchen. Chiwanu, tikutaura chiwanu. Handizvo, tikutaura chiwanu. Handizvo. Then the other part yomakaita manje haisiri chiwanu bamani. Ya criminal. tengesa mota. Handizvo. Makatengesa mota yemunhu without his consent. It's criminal.
Muruzandora. Makatora mota yemunhu mukatengesa without his consent is criminal. 1. 2. Makatora property yamakasenza mese nemurume iyoyo without his consent. Imoswa zvakare. Chino share property is civil court. Even dare rinoiti panapa nhasi panapa. Handishei migoti yenyu kana mapoto yenyu ba. Kana when it comes kunyaya dzekushoya ko property zvinoitwa necivil court. Hazviitwi nedare rinoiti. This is a customary court. Titesa nditi. Right. Saka mune mhosangani mbiri yekutengesa motikari, yekutora property yemunhu without his consent. Yechitatu, mukapwanya imba yemunhu. Pane zvinhu tu zvinoitika paimba, pane mhosva mbiri. Ukapisa it's arson. Ukangotema it's malicious injury to property. Saka mune criminal case ye malicious injury to property. Imhosva yamudi yamunayo futi. Titesa nditi. Right. Tobatadzika futi pane imwe mhosva yenyu futi. Makatora zvinhu zvemusha zvenhaka zvisinei nemi. Pamakatora zvinhu zvenyu maizviziva. Asi makazotora nezvisi zvenyu zvenhaka. Zvenhaka handi nhaka yekwenyu, inhaka yeuku. Makatora zvinhu zvamai wake uyu nababa wake nedzinza rake. Kubva mapisa zvimwe zvacho. Zvimwe zvacho munazvo. Pachiwanhu ichi imhosva. Then iye kuenda kuevaluation yeland. Munda hamuna kutenga munda. Munda ngewedzinza. Makasvika uripo. Muchandofa wabwisiya uripo. Wana wenyu wachindofa wochitosiya uripo. Munda wowo unoitwa pass down nemagenerations asingodzika kadaro. Mukoma achisira wana achisira wana achisira wana munda ungoripo handi wenyu ba. Saka zvokuti toda kushaya munda nechiendi tokuita my evaluations chibva yamasiyana nazvo. Munda handi wenyu. Imimi chenyu chamakaya nacho ihembe dzenyu nemapoto yenyu nechitofu chenyu makatora nechi zvese ndo zvenyu zvamunodzoka nebanga renyu. Zvimwe zvese izvi handi zvenyu. Siyanai nazvo. Asi kana muri in agreement kuti zveshuwa sekutaurwa kwaitwa apa. Hanzvadzi yenyu yakakwira ere muchikuva zveshuwa ikanomberera banga? Kuti munhu adzoka. Yakataura. Wakataura muchikuva nditi? So, kana akataura muchikuva uyu, ngaabva ambosunga idzi. Garai pasi. Haana basa nemhiko pa. Ndiye manzombo yawe mukadzi Ndiye. Uya shamwari. Mosha yake mukadzi munhu akabhadhara. Wakabhadhara. Asa ndiri kuya she, ndiri kuya. Date yakakwana. Asati. Kana date isati yakakwana. Ndinoziva kuti mukadzi wemunhu wakabhadhara takawirira. And uri kuona apa wakuya neimwe mhosva futi. Saka hubasa hwako hundurura. Because wonaka inzwa kana iwe wakaziva ndiwe baba ndiye mkuru ero. Saka sei wakakwira muchikuva iwo wakuru waripo. Sei wakakwira muchikuva iwo wakuru waripo. Inini mukoma ndakamufonera. Mukoma kuno kwaita nyaya yekuti tatadzawirirana ndika. Saka mukoma akati inini kuna kombedzai handiuyi. Nenyaya dzekuti nyaya yakombedzai ndinoziziva kuti kombedzai tinotadzawirirana naye. Because inini ndakamutaura kuti kwauya duro. Wakakwira muchikuva sei? Ndati nyaya hende kuwirana kwenyu ba. Nyaya ndeyekuti wakakwira sei muchikuva iwewe mukuru aripo.
Kombedzai akaunza duro. Aiwa, mira ndikutaurire. Kombedzai akaunza duro. Aunza duro ndandina sekuru, hanzvadzi yamai. Hanzvadzi yamai ndiyo yakati mwana kana akaroorwa wakabvisa kaduro rinotaurwa kuchikuwa kwakatorerwa mwana. Ngemunhu mukuru sekuru wangu inini. Atoripo zvokuti achifanira kutoya ataifanira kutoya umboti nawo wakazara wekupikisa zvotaura murume. Asi nyaya yekuti nguva bazi ndoti inini ndinoita zvinhu ndatinoita zvinhu ndichii zviri customary zvechiwanhu ndo zvandinoita chete zvandikubvunza zvese zvine zvechiwanhu zvandikubvunza kuti pamusha mukuru ndiye anokwira muchikuwa achinotaura kuti vana mai panapa padai vana baba padai unless mukuru aripo akupa kuti muningina ndiri panapa endapo kwira utaure zvakati iye aripo. But the mere fact yekuti watotaura kuti mukuru akatoti handiuyi ikoko because handiwirirani nechi nakombedzai, it means zvakaitwa zvese ndeko zvomusoro wako iwewe nehanzvadzi yani yako avo vamwe vese mufamily hawanei nenyaya iyi. Mira izvo akakwira uchiti mwana adzoka ko nhasi muri kudzoka ikoko muri kudeiko? Uyu utaura makasvika na 4 AM muri watatu kai muda mari muda pakuda kusanangura because umboti nawo hazvidi umboba izvo umbowa watotaura kare kuti wakakwira muchikuwa ukaombera mwana wadzoka izvozvo chete zvatopedza kwese hakusina basa. Wakakwira muchikuwa ukaombera kuti mwana wadzoka wengozi uya wadzoka banga racho karisa muchikuwa meaning kuti muchikuwa mubanga kakasike kutanga ba parakatobuda richienda kumba kwemukwasha banga ranga ratobva pachikuwa ipapa futi raombererwa kuti banga rakubuda izvo zviradzoka ndobva raombererwa futi kuti radzoka kwamazoripiza. Mira iyi mari iyo makati $25 muri kuda mari yemaintenance yewana makati muda mari yewana ine ndiani imimi pakazodaro ari muri pamba pake mama enda kodini makabvisa zvese akadaro ari kumba kwangu ari apa wakaunza duro ndo paakauya ngozi kune mwana ari under 18 years saka wakataurana wega nemudzimai wako ko zvamazouyawo ininika vamandisiya nemwana akati mwana ini ndobhadhara $25 zvamakaita. Yes, mutemo unotaura kuti under 18 mwana under the age of 18 handiti ari entitled kuti apiwe maintenance handiti asi mutemo wacho wekugadzira kuti achapiwa mari musi upi nani handimi munogadzira muri pasi pemuti iye ndiye akazvigadzira ndati uruzanutaura handisi kukupikisa vandikutaura asi I'm trying to guide you kuti zvamakaita zviri null and void at law hapana zvamakaita uruzanutaura at law hapana zvamakadii kwakurundobirana muchindobirana muchinyeperana andizvo. When it comes kunyaya dzemaintenance even this court haina jurisdiction panyaya dzemaintenance. Kana makutaura nenyaya dzemaintenance neproperty sharing munoenda kucivil court ndoka zvinoitwa chete ikoko ndokunodeterminwa kuti uchabhadhara mari mwana uyu depending on the income yababa wacho. Saka kuti muzosvike pa $25 imimi makanga maonei paari chaimaifunga kuti anokwanisa kubvisa $25 pamwedzi. baba wacho ndiye akataura ega kuti izwa ndati kutaura kuti ndinokwanisa $25 it means anga abvunzwa kuti unokwanisa mari akamubvunza kuti wanga kunokwanisa mari ndiani ane kodzero yekumubvunza izvozvo. Izwa shamwari iwe wakwira muchikuwa waombera kuti banga radzoka nemunhu waro nezviro zvaro andizvo maakuda maintenance yei uko iro banga radzoka nezviro zvayo zvese muri kutoda nemarati mira chimbomira iwo gara pasi iwo iwe mai mune dhukusumukai taurai nyaya intiro. Yes. Inini ndinoda kumubatsira ndini mukadzi wababa ndiri tete ari tete ndiri muroora ndoda kuti ndimubatsirewo mama ndimi muroora futi wekuti
Pamusoro changamire mambo mutasa. Ini ndio inoti macheka nzombe. Ini mukomana mukuru wasara mumusha mwedu. Saka nyaya yauya panapa yatsanangurika. Sanga visitsanangurwa. Handiri aduzidzokera ngoti ndikapedza nguwa. Inini handiri kutaura zvekunyepa kana kupomera munhu. Uyu ndi mukwambo wangu handinambotukana naye bo. Hatina kumbonetsana ba. Hanzvadzi yangu hatina kumbobvira tanetsana. Saka wese ndinovada. Chandinowenga mabasa kana paane zvaakutsauka. Vanhu vacho wese ndinovada, ndinowenga zvinhu zvashata. Saka shuwa hanzvadzi yangu yakarohwa 92. Baba wangu achiri mupenyu akazoshaika 2012. Tikagarisana namukwambo zvakanaka. Saka kwezvazosvika kwawanga wakutaura mukwambo shuwa wakandidaidza kuti wakatondifonera ndisabhuku kuti macheka nzombe uya kuno. Havana kunditaurira kuti vari kundidira nyaya yenyu. Wakandoti uya kuno. Ndikati kunei zvikazi ungadari kutaura nakombedzai. Ndikati hunde ningoda. Saka uya kumba kwangu. Ndikati vandati gare ndikati handiuyi koba. Kana ari mukwambo uri kundidaidza kumba kwenyu, haana kodzero yekundidaidza kumba kwake. Kana kwenyu unofanira kuti auye kumba kwaakarorera mukadzi. Saka wakazoti taakuenda kudare. Wobva waenda kudare kwawainana utomboenda. Ndikati kana muchida baba iyeyu unotimira sababa ngekuti unondisamusha kana tamupa simba rekuti aite baba unoita zvese zvatinoita mutauri. Saka wakaenda kumatare wakakurukurirana kuzosvikira mukwambo ati inini ndarwadziwa ngebanga saka ndakudzorera mukadzi mumusha. Godiwo sekuru ndakatoataurira iyo sabhuku ndikati iye mukwasha sei asina kuuya kumushe kumba nehama dzake nesuwo wana macheka nzombe togara pasi tichimboonesana dambudziko rako. Alright. Okay. Kusauya murunzwa kusauya kwemukwasha kumusha kwenyu hazvina kukupa imvumo yekuti imimi mupinde mumusha make. Imimi simba rekupinda mumusha make makarionepi? Mirai ndosaka ndati wamakatuma musazotume zveba. Haatumikiba. Aiwa ndinoda ndikubatsire. Mati imimi makati uyu ndisamusha. Makamutuma kuti mirirani inini matare aya. Ndobva anomirirazve. Amirira ndobva ukandai pasi pebhazi. Saka wamuri kuti matsikwa negonyeti ane mhotswa ndiani? Munhu wamakatuma ndiye kukanzai pasi pegonyeti. Ndiri kuti uyu musazomutume zveba. Yes, saka ndosana kuti inini nyaya yangu semukuru ndikuti nyaya makaizwa andizvo. Asi in future kana madaidzwa nasabhuku musarambe ba. Nekuti makatoshora dare contempt of court. Makadaidzwa nasabhuku maifanira kuenda mozwa kuti sabhuku chanetsa chinda uya. Sabhuku okutaurirai but makabva mashora sabhuku nekuti munogara kuHarare mukati haana basa. Saka izvozvi nai nyaya ino yasinosvika panapa dai makaenda kwasabhuku. Sabhuku andai kakubatsirai kuti nyaya iri pamamiri yakadai dai madai zvinhu zvakatodii zvakatofamba. Andizvo imimi ndakutaurai nyaya yechiwanhu kuti ndiri munhu mukuru. Andizvo tete wenyu kana muchiziva kuti tete munozviziva here zviri pana tete? Inini ndingati hangu pakurapa kwawo waindotaurirana namukwasha kubva kwaakaita mumusha. Izwai bambo. Tabvunza hanzvadzi yenyu. Hanzvadzi ikati chinhu chandiri nacho chiri pandiri handi chekumurume ba, ndechekumusha kwedu ndakabva nacho.
imimi semukuru wemusha makuti hamuchizivi. Ndabvunza hanzvadzi yenyu kuti chiro ichi ngechekuromba here kana kuti ngechedzinza? Akati ngechedzinza. Dai angati ndechekuromba ndatokusiyai kunze kare. Because ngechake nemurume wake kana wakaromba wese kana iye akaromba ega. Asi uyu kuzoroteswa kwaramba kuti ngebanga wariona here banga iro achindorota. It means kuti banga iro rauya nenzira isina kunaka mumusha mewanhu. Wari kumurakidza banga idzinza rake kuti banga rakashata iro. Andizvo imi mapedza nhumwa yenyu yotora banga iro riyai yoenda kuti muchikuwa kwacha yokwira muchikamba yoti kubu. Oh, mwana wadzoka nebanga rake riya wauya tadai. Asi uyu kuona kwandatoita angari kudyawo nehanzvadzi nenyaya yebanga iyi. Uyu kauyu angari kutodyirawo izvozvo banga iri kurirespekta kwaita karespect kaapa banga iri unoriziya banga iri kutorikwidza muchikuwa. Bambo hakuna kuti kunamata panapa izwai bambo. Chikuwa chakakwirwa nebanga ndechamai wenyu nababa wenyu. Saka mukati ndinonamata. Bambo mabhachi akafuta tikakusecha apa tinona mwine vana maramba nyaya apa. Siyai Mwari siyai akadaro. Munozwa vanhu kana mauya panapa. Siyai Mwari ari ega, siyai Mwari musamunyepere. Siyai Mwari ari ega. Nevanhu wake Mwari vanoda wamwe. Kitchen wakatakura stove. Kitchen wakatoshia. Izwa shamwari. Izwa kani. Akabuda mukitchen akatakura stove ndiani. Akatakura stove ndini because wakanga wapinda mukitchen sei. Wanga wapinda kodi mukitchen. Mira. Wakanga wapinda mukitchen kodini. Uyu wakanga arongedza zvinhu zvake, kombedza arongedza zvinhu zvake achitaura kuti ini ndakuhaira imotokari. Izwa ndikutaure patsika yechivanhu shamwari. Anovhisa chitofu mumba memwana ndiani? Andana baba. Mubvunzo. Anovhisa chitofu mumba memwana akaroorwa ndiani? Sekuru. Iwe baba wacho. Aiwa, iwe chakakupa simba kutobvisa chitofu chiyo. Chambiswana. Wadi kuti abvise yevi. Izwa shamwari. Nyaya yatakuita panapa ndeyekuti iwewe kana uine chekuita nenyaya yezvinhu zviri kumba uko. Mai, takatarisa dare kunokupa chiwanhu. Kana wapiwa gupuro, zvadini? Zvapera. Kana uine chimwe chinhu chawakuda chiri kumba uko, maakutedzera gwara remutemo. Kuti kana vanhu varambana vanoifambisa sei zviro zvavo, kuti washeye, kuti waite zvese, wana wanoitwa sei kana vari under the age of 18. Mwana ari entitled ku maintenance. Arumbogara nemwana ndiani? Achigara papi? Because pamundazwa mutaura pesa handinambozwa mutaura kuti svikiro remushairi makariwakira pekugara. Izvo zvamakamutora rogara mumba manu. Usanongedza uyu kanipindura zvakutaura. Ndati uyu zvamakatora stove nechii zvese arugara mumba manu. Mababa eri. Arugara mababa eri. Mamusina munhu. Muna mai wakasara vari. Asi mumusha menyu. Ndizvo. Asi mumusha ndubvunza kwezi nangu waisa uyu. Ndati uyu pamakamutora uyu newana wake. Handizvo. Nemwana wani. Nemwana wake wani. Handizvo. Pamakanomupinza kuti ndipo wakunogara apa. Mutori munhu unoenda kosungurudza mai wakazvigarira. Kopa mai mutoro. Wakadii umuendesa mumba kwako iyo? Murume wachanga apromisa ndichako mwakwira. Wenda murume apromisa kana
na kuproza kuya kondora kutoa iwe nyakutakura stove ndiwe ifana kuenda naye kwa stove ndiye ine munhu asiya ne stove yake unoda kaenda naye kumba kwako kuti kune stove unoda kaenda naye hanzadzi yako kumba kwako kune stove zvazoitika zvinoitika after achibuda mumba mako saka unogara namai uyu waenda kotora futi uyu uya kuisa futi mumba imo iwe mukadzi wako magirlfriend yako akuya futi imomo futi iwe iwe izwa iwe wakira munhu akaramba ndosaka ndabvunza shamwari izwa ndati wakapiwa here duro ukati duro ndakapiwa handizvo duro rinerewei saka chaiko wakaimba kwenyu yei imba yekuda kwako wakaumba kwenyu ndei iyaramba mukadzi Mati isusu tine umbo uri panapa wasekuru ava uyo ndiye akatoenda kutopuwa certificate kuna sekuru mashoko ava certificate yekurapa kuna wobva aenda kowakira umba sejari pamba pake saka sejari vakasiya mubvunze ndabvunza pekutanga ndiwo unodai uri kudirecta izvese izvi zvauri kutaura izvi mubvunzo wendabvunza wekutanga ndakubvunzai kuti shavi ndere kumusha here ndere kuromba here kana kuti ndere chii handizvo rikanzi ndere chii ndere dzinza handizvo ndo zvakazokupa simba yekunoomberera banga kuchikuwa chenyu chekumusha kwani kwenyu handizvo saka iwewo zvokuti tichataura kuti murume ndiye akazodai ndiye imimi dhirai neshavi renyu kumusha kwani kwenyu shawi ngari kutaurirei zvariri kuda iye ndio mukadzi uyu hanzadzi yenyu kana akanoromba achikunyepera ndere dzinza ngaakubudirei pachena garai naye pasi akutaurei kuti shavi rake akariona kupi kana mumusha menyu mamusina shavi chimubvunzai kuti wakarionepi ende mavamabvunza kuti banga bambo rakatsuka kuti piriwiri rogara mumba usingarizivi kuti ngerenyi mira banga makaisepi mabva kuriomberera mariomberera muchikuwa banga makabva mariisepi ina handina kuomberera banga changamire handina kuomberera banga ndakaomberera duro ini ndaripo aiwa banga parakaombererwa makaisepi duro ndo rakaombererwa banga ranga riri haro riripo nyangwe ranga riri kwaranga riri ndati izvozvi banga riripi banga rakapiswa rakapiswa ndiani wava wakazoti iwewe zvawabviswa kumurume wako nebanga isusu hatiziva kuti banga wakaritora sei wafamba nene hanzadzi yako ndiye iri kutaura kuti banga mesejari zviri kumba kwekuyu handizvo hamaipisa banga rawine chirangano nemurume wako iwe muri 2 runopiswa neuyo uya papo ing'anga here ko zvinopisa mapfumo nemamsewe nechi mapostori neng'anga wanozviziva uyo anopisa banga ing'anga here anopisa banga rasingazivi muprofita here saka makapisa banga remurume uyu rine chekuita nemurume uyu iye asipo muprofita wacho ndiani uripi mirai uripi muprofita wacho uripi unozani madzimai ani mune nhamba dzake dzefoni tipei nhamba dzefoni batai madzimai yeni ndiri kumuda panapa banga rakuzira uku rabva kudzinza ndati batai mai madzimai hamungashai foni dzake magara muchiziva tipei foni dzake endai padhuze nemope nhamba dzamadzimai zvenyu zvese hazvina procedure
munozanzwa mungave muri correct kana kuti muri wrong asi zvinhu zvenyu zvese zvamunoita hazvina procedure. One, hamurespect vamwe vanhu mafungiro avo nemafeelings avo hamurespect. Two, muri vanhu vanoda kunyepa kutsvaka icho neicho hazvibasi hazvishandi. Murunzwa imimi izvo zviraitinawo ndati kana mabva panapa chibvai panapa kumba kwemurume uyo musadini musasvike. Muchasvika kumba kwemurume uyo chete kana mazi nekoti uyo achadaidzwa mopiwa urongwa hwekuti maakuita sei padivorce yenyu. Handizvo kumba kwake musadini musasvike. Kana muda kutaura nenyaya yemaintenance achibva panapa mai uyu ngabva aenda kumaintenance civil court wobva anoripota nyaya yake yemaintenance ngaasataure nemunhu uyu. Pamba pemunhu musasvike mukangosvika kubata rata masungwa. Murunzwa izvozvi tichada kuti tione zvakamira sei kuti zvinhu zvamakatora zvese zvinofanira kudzoka pamba. Kusvikira koti yataura kuti zvako ngeizvi izvi ngezvepano takura zvako udini uende. Hamushei zvinhu ba zvinhu zvisati zvadeclarewa kuti zvimbori zvingani. Alright, mota yamakatengesa here sumukai makatengesa mota here mbuya makatengesa mota makatengesa kunani kuna mazhakata makatengesa marinyi $500 ndatakaitenga 68 Ford Bantam kakari ka Ford Bantam takatora kakasika second hand taitenga 68 ndatenga mapombi angu ekudirizisa ndatenga mapombi 500 mota indima makaibhadhara iyo 680 ndiyanga iri yangu ndima makaitenga saka alright bhuku remota racho riri bhuku ndakapa mazhakata asi patakasainana pakatengwa mota iye mazhakata ayo ndimambara zvakafanana nekuti anopinda mumhosva buying stolen property ato accomplice to this case. Saka wata kutanga kusukisa mazhakata take note of that kuti ngadzosere mota imi ngazendai kumba modzosere mari yamazhakata mota idzoke kumba kwayo kusvikira koti yaita decision. Mazwa here mbuya endai motore Ford Bantam mudzoke paya makaitora iri wanozouya kuevaluation woita evaluation yemakuti maproperties enyu mangadi zvakadii zvese moizozi mabvumirwa kuti marambana woziduro makatenga kaya makabvuma kare saka makatorambana chaakudiwa paisharing of chii asi zvinofanira kuita zviri pai. Saka zviro zvese ngazvimbodzoke pazvazviri moshewa zvirikwa une zvake otora zvake zvakapiswa kana paine list yezvakapiswa you are going to pay for that. Aiwa izvo hatisine hedu nazvo akapisa neasina kana makumberi ko uchazotaura kuti akapisa ndinhingi because wekutanga who instigated the action kuti zvizosvike ipo papo akambozvitanga ndiani toda kuziva kuti akatanga kuti zvizosvike ipo papo ndiani. Mbuya kana bhaibheri rinotaura kuti atakura tsamba yerufu hana mhosva asi anyora tsamba yerufu ndiye ane mhosva. Tite sembuya chisungai panapa endai modzosere zvinhu nhasi dzedu ndiani bambo iyi haikonzeni imi because mamusina kuroorwa neuyu kana kuroora uyu izvi zviri kukonzera vanhu vairi vakaroora namukadzi nemurume. Tete mbuya sekuru ani budai mukati mazvo kana wakutonoka 250 kawakapiwa nditete dzorera tete nguva ichipo unosungwawo wozi unopindwa mukati memhosva yekuti wakadya zviro zvausina kusenza. Pamwe ndiwo akatsvaga mazhakata customer
chibva yamamuto vanhu asina zvakata motikari isusu takutoti kumapurisa tose ripoti chaibva yamanyora femapepa nhamba dzamazvakata mapurisa atotere motikari idzoke pamba nhasi nhasi dzeti ndiani musi wa 10 zviro zvese zvamakatora kumba zvinofana kunga zvazuka kumba kunze kwechitofu chitofu chengetai asi zvimwe zvese zvine kamonetary value kari attached dzosai kupi then court civil court chazokutaura kuti munosheya sei zvinhu munotora kana zvinhu zviri zvenyu munopiwa nekoti kana makashanda mese chinhu afu yes. Asi kana muine zvamakasvikawo mumusha zvirimo seminda handi yenyu ngedzinza minda siya iripo hamune chekutaura neminda asi dai mamakawaka imba yenyu kuhope house ndio mamune chekuita nayo nyange dai maigara mumba mambuya nasekuru mamakasirwa maitongosumuka imba nambuya nasekuru maindosiya dzakadaro handi dzenyu ngedzedzinza handizvo chienda yenyu musi wa 10 mozotipa ripoti yekuti zvinhu zvapa nzvimbo asi mazhakata ngadzose mota yes ndandokumbira kubvunza kuti pane zvese zvawakatora kusanganisirana newana wacho watori kumba kwawo iwo izwa shamwari mutemo unoti mwana kana afura the age of 18 akura akuzvionera saka mwana ari above 18 ane choice yake yekuita ane right yekufunga akafunga kugara pamusoro pegomo ngezvake iwe chako kumugaidha chedu kuti asabvaita benzi asi urutaurwa pamutemo 18 years kuenda mberi amunhu mukuru akuzvifungira kuti izvo anofunga uyu below 18 mutemo unoti anongoramba ari mwako amai kusvika the age of 18 unless mai wasina kwekugara 1 2 unless paitwa agreement yamai nababa yekuti mwana waramba achigara nani nababa titezanditi asi izwa ndopatiri kutaura izvo zvengozi manje zvakuchida kuti mapedza izvi zviri pamutemo wenyika izvi apa mochizoenda kuchiwanhu manje kochitakidzwa kuti shuwa mbuya wangozi iripo here kana kuti shawiri iripo here kana kuti hapana motaurirwa bambo kuti pane chiripo kana kuti hapana chiripo kana imimi bambo muine chamuruziva pabanga zvinobuda futi asi mhuri dzenyu pamuri kuenda mhuri dzenyu ngadzive dziripo dzichatsokuzwa kuti banga rakambobva nepi because munokwanisa kunga bambo murimo mukati mebanga pamwe pane chaakupisa maakuda kuritiza banga ko sejari maizoregera kuti irambe iri mumusha menyu sei ndati maivhura sejari mumusha menyu sei yechinhu chamusikazivi kana tuti sejari bambo sejari hatiti kureva kuti mawakaka sejari apa pamwe vanhu vaiuya vachirapa waipinda mukicheni vaipiwa mukicheni ndo musejari macho ivo kana mu2 rooms imwe room yacho ndo mune mukwende yenyu mu1 room imwirirana the other room saka mune mukwende nebasket imomo ndo musejari sejari chirungu badzi handizvo izita rewarungu kuti sejari kuchiwani munozimani mwambuya saka mu2 rooms 1 room yanga iri yambuya ndo maitirwa basa asi mbuya ari kuita basa mu2 rooms it means you are in agreement somehow nekuita zvaitwa mai because kwaibuda chii paibuda mari you are in agreement somehow saka ipapo kasomehow ndokatidoti kagadziriswa kuti maikwese inoramba iri kusara kuti bambo muchinyasa kuona kuti zviro izvo hamuzvidiba izvo handi zvenyu ba izvo kogara makore ese ayo muchidya sausage muchidya mbudzi huku dzichiuya makanyarara kuti zii mubvunzo rozongoenda kuti what went wrong chii chakazomboshata
kuti muzotanga hope zotanga banga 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 imhiko yamakapiwa yamakakanganisa pamwe makazi hamurari mese musati mangwana mwine matare imva mafosekedza munhu vamatata munhu matata munhu mhiko yashata nhasi chakudzoka ukati hanichachidi pano mari haichawizva bose chakabva chavhara mari saka endei moite zvichaita zvekumutemo iyi mova maita thats the second stage tatopedza thats the second stage imimi nemurume wenyu mai vanhu kana vari magumbezi vanotaurirana zvakawanda zvakanaka nezvakashata ende vari magumbezi vanhu vanonyengedzana futi akama vanhu vanonyengedzana chi futi saka mukunyengedzana iko munokwanisa kunyengedzana zvinoafekta mhuri dzenyu muvuma mapandukirana andizvo because imimi hamusi vana vamai mumwe chete ba ndosaka maitatana hamusi vana vamai mumwe chete saka mukutatana munoitika twakawanda ndo panoregererwa munhu akanganisa ndo panopraiswa munhu handizvo kana ndo panotukwa mai yako ukati hongu mai ari kutukwa ndo zvinoitika saka izvozvo tinozviziva taurai one way deal kuti mimi kana mapedza izvendei mufambi baba vachingoona banga rachiro ndakati ngatifambe voramba kusvika zvinezvi vari kundoramba saka ndozofamba navo sei vari kuramba waridzi vebanga tiri kuvaziva saka yekuti ngatifambe nebanga hazvimake sense tatichiita izvo tati muite mapedza izvozvo mobva mapota kuseri moita yechii mochiita iyi hande next case muswati